Zvinoitika nhengo yangu iyi izvozvi izvi chero kana yakarara inoshanda. Pane nguva yekuti ka ndinotopinda munature, ndotopinzwa munature zvekutoti handitadzi kutoita kutoita bonde pagumbezi. Kutosvika pakutorasa mbeu. Ehe, ndozvenda ndo izvozvo dambudziko zvinhu izvozvo zvakatangira mumacheke ndozvo mambonzwa kamhanya kutaura kuti hanzi ndaiswera ndakarara. Svike ndopinda munature ndopindinobva nda ndaita gumbezi ndorara pamubhedha zve ndotoita kunge ndikurara nemukadzi ndotoproducer asi kunhengo hairegedzi pakushanda kuti ndaproducer ba inongoramba bedzi ichingoratidza bedzi kuti iri kushanda nhengo yangu iri kuratidza ine ichiratidza kuvibrate inotoratidza ega neni wacho futi uku futi iri kutoratidza kunotoratidza futi unotonatsozvoti ukatoona kuti pane chinhu chachiri kundipinda Hauzvioni ba asi unonzwa kuvibrator nokuti zvakafanana munhu kana munhu kana wakagara unofanira kuziva kuti wakagara saka inini ndotonzwa kuti zvinhu zvakasiyana zviri pendiri ini zvakasiyana zvendiri kuitwa kunoku nezvendiri kuitwa kunoku zviri kutonzika zvinonzikwa saka zvakapedzisira kuitika rini zviri kutoitika nana izvozvi zviri kutoitika patakatogara vana eh Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese, zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino. Baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndokwazai nemufaro nhasi ndiri kuChimbondi village kunzvimbo yeNyazura. Tikasvika muNyazura torova dust kuti tikwanise kusvika panapa. Ndine mhuri yandinayo ndina mukoma wandinawo panapa ane dambudziko but dambudziko racho tati regai tishare tiri tose. Ndina mhamha vavo vamukoma ava natete. Natete makadini henyu ndotanga kumhoresa tete makasimba here tete handiti mama munofara here mukoma wangu muri sei haa ndiri right handiti ka eh. Ehe e, dambudziko renyu iri ndoda kuti munatso kuritsanangura e, kuti rakatanga sei e, kuti tizosvika pari zvino nhasi kubva pazvakatanga kuti Inini zita rangu ndinonzi Kudakwashe Madekutsikwa. Ndine makore ndine 34 years. Dambudziko rangu inini ndakatanga kunyatsoziva ndakumacheki nekuti ndakaenda ndakaenda kumacheki kunoshanda basa. Saka pandakashanda ndiri kubasa ikoko ndakaona umwe musikana. Maita basa rei kwamati? Ndiri kumacheke ndaifudza mombe ndobasa randinotoita Okay. ndozvendaiita. Mm. Saka ndakaona umwe musikana bva ndati ah musikana ndoda kumupfimba bva ndazomuona bva ndada kumutaura naye kubva aramba kana kutomumhoresa aisadaira. Ndakada kutaura naye futi kubva aramba Ndakamupfimba kane katatu ndichimupfimba. Mamuri muroad mamupa pari pai muchimupfimba? Musikana uyu ndaitomuona anotofamba ndaitomuona achifamba munhu anotofamba. Oh. Eh munhu anotofamba. Ana kumacheki. Zvototi kana pamba pavo chaipo ndotopaziva. Nevanhu vacho wese ndotovaziva. Kuti nokuti munhu iyeye Kubva haana kundidaira pendaimupfimba pese apa mm. asi aiita maaction ekuratidza kuti munhu anondida mm. ah, saka inini zvaindinetsa manje ndichiti ah, seiko munhu achindiitira maaction asi pendoda kutaura naye haadairi mm. asi ari kuita action yekuratidza kuti ari kundida saka zvadaro ah, ndakarara usiku Ndakanzwa mudzimai mangu makutanga kutaura zvekuti ini musikana ndototaura naye mudzimai mangu ndotomunzwa achitaura asi ndisingamuoni. Izvozvi nei totaura naye. Kana muchiti izvozvi izvozvi mutotaura kuti patiri kutotaura panapa izvinezvi anotogona kutotaura nemi. Eh, asi ndisingamuoni nekuti anombotaura neni mudzimai. Nyangwe izvozvi izvi. Eh. Saka kubva pandasvika panapa pane chaambotaura. Hapana. Mirai, mirai ndikuudzei zvaari kutaura. Hanzi ita kuti mapo hanzi ita kuti ndaponeswa nemi. Hanzi ndaponeswa nemi. Eh. Ari kuudzai kuti aponeswa ndiani? Inini. Eh. Chero kana pendakaenda kuDiamond FM. Eh. Aitaura futi Aito akatanga munozi akatanga kutaura kuti hanzi enda kwaGwasira. Inini kubva ndati haa kwaGwasira handidi kuenda kubva ndati haa ngatiendei kwetakaenda kuya uku. Bva handazoti futi haa hakuiti ba. Bva achitanga kuti hanzi endai kuDiamond FM. Saka apa ari kutaura kuti hanzi imimi ndimi mandiponesa. Kureva kuti kuuya kwangu ndokumuponesa. Ndizvo zvinorehwa zve. Eh, eh. Asi uri kumuona here patiri panapa kana kuti Handimuoni. Unenge uchingonzwa achitotaura. Ndinongonzwa achitaura mudzimai mangu. Zvekutoti kana vanhu regai ndikutaurire vanhu vari muno machimbonzi kana vamwe vanhu vese vanongoti kuda anopenga. Nenyaya yekuti ka ndochinhu chinenge ndichitaura nacho ichochi. Munhu iyeye musikana iyeye mudzimai mangu asi ndisingamuoni. Saka taura zvekumberi. Handi tatati makamupfimba bvaaramba. Bvaaramba kudaira. Kubva nda manheru ndakarara ndakanzwa kutaura munzeve mangu ndopakatanga kutaura munzeve. Ende ndakaita nguva hombe ndichitaura naye munzeve ndiriko kumacheke ikoko. Nekuti kumacheke ndakaenda 1 September 2023 ndopendakaendako kumacheke. Ende handina kutombopedza kana svondo nezvatotanga. Ende inini ndiri munyowani ndisingazvizivi kuti chii kuti vanhu ivava vanhu vari sei vanhu vari right here. Asi nekufamba kwenguva ndakazoziva kuti vanhu ava Ndabvunzawo vamwe vanhu vachinditaurira kuti vanhu ava havapfimbwi ba. Kana zvototi vakada kumupfimba haadairi. Mhuri yacho. Vasikana vanogara pamba ipapa nekuti kumapurazi kwendiri kutaura kumacheke. Ende kana vamwe vacho vanhu futi ndaitoonawo futi kumapurazi ikoko ka ndaitovaona kuti haatauri nekuti ini ndazogara ikoko ndakutoziva kuti uyu munhu haatauri ba kana ukamumhoresa haakudai. Eh. Saka zvadaro ndakagara gore ini ndichitaura naye munzeve. Kubva ndapedza gore iroro kubva ndapinda rimwe gore futi ndopendakachibva ndachidaidzwa. Ndakadaidzwa zvemishonga kumba kwavo. Ndakadaidzwa zvemishonga kumba kwavo. Ndakatobva padhuze nependaishanda. Kana muchiti makadaidzwa zvemushonga natsai kutsanangura. Taurai kuti makadaidzwa sei ngotaura kuti Ah, kamudaidziro kendakaitwa ka kamudaidziro kendakaitwa ka nenyaya yekuti ipapo pendakadaidzwa ka pacho ka ndaiva munhu aiita kunge aipenga nendakutopenga ndiko kumacheke ikoko madaidzirwo endakaitwa zvekuti kana munhu uri kupenga ka pfungwa dzako haukwanisi kuramba plus ndakavharidzirwa nemusikana iyeye nekuti vabereki vana sekuru vake vanonzi havasi right ba saka ndiri murima rakanyanya. Ndomubatsira ipapo pakudaidzwa kwaari kutaura asi kujekesa inini kwandiri akanyatsojeka achiti ndakangomuka usiku ndikaenda kumba kwemusikana iyeye bva ndandorara ndakamira payadhi pavo kusvika kunze kuyedze. Bva azofuma makuseni achizobva achienderera pedzisa kutaura wataurira ipapo. Imimi uku kumberi ndozvendaida kuchitaura manje mataura zvatotaurwa ndizvo zvinoti ndakaenda kumba kwavo ndisingazivi kubva ndasvika panhanga ndakatosvika panhanga kubva ndaba uyu musikana wandichitaura naye achindikontrora inini nekuti ndakasvika Panhanga ndakabva ndadzikumura bhutsu. Ndakabva ndadzikumura bhutsu bva ndatodzikumura bva ndanzi huya kumba enda unobata door pakitchen. Ndakabva ndabatiswa door repakitchen bva ndatendereswa pamba ipapo bva ndanzi enda unotora bhutsu bva ndadzitora bhutsu bva ndanzi chienda. Makati ndakangobuda muyadhi mavo bva ndatora imwe road inotokwidza bva ndangoti fambe fambe bva ndatomira. Nditori padhuze futi nepamba pavo ndakarara pfungwa yese ndakamira. Mangwana makuseni. Makamira pasina kugara pasina. Handina kubvira ndakagara. Ndiye aikuudza kuti ramba wakamira. Inyaya yekuti ndosaka ndakutaurira kuti zvinhu izvi ka izvi hane zvinhu zvekuti ka zvine rima hombe zvototi haa ndiri kutambudzika zvisingaiti ba. Zvekuti ndakaita pfungwa yese ndakamira muroad, ndakaita pfungwa yese ndakamira pakati peroad. Mangwana makuseni ndakabva ndanzi chibva ipapo bva ndachidi nemusikana iye bva ndakwidza nepadhibhi kumacheke ikoko bva ndatenderera bva ndauya pamba pavo makuseni bva ndasvika bva ndati gogogoi bva vatobuda panze ipapo ndaipenga makuseni seni ya makuseni seni kusati kana kwane munhu afamba ndini ndakatanga kufamba makuseni seni ya ndini ndaka makuseni seni ndakasvika pamba pa makuseni kubva ndawamhoresa kubva ndawati ndipewo mushonga wemudumbu zvakanzi enda kumba kwenyu uri kuya panapa uchititaurira zvisina basa enda kumba kwenyu Bva ndangobva nenyaya yekuti ndaipenga iye waitonditiwo unopenga inini ndichitozviona kuti haa inini ndiri kupenga zvendiri kuita izvi hazvisi normal and handisati ndakazviita zvendakaita ipamba ipapo. Bva ndaenda kumba kubasa kwandaishanda ndakasvika ndichiramba basa ndakasvika ndichiramba basa bva ndakariramba ndokuti Chero kana ana mhai makazvinzwa. Ndakafonerwa kunzi mwana wenyu ati handichadi basa asi akangorara haasi kutaura nemunhu haasi kudini angoti ndipei mari dzangu ndirikuda kuenda handichadi basa. Ini ndakabva ndaramba basa asi bva ndagara bva ndagara bva ndagara ndikati pendakaramba basa musi wendakaramba basa Ndakariramba makuseni ndariramba ndakangoti rarei mumba bva ndatobuda mumba imomo bva ndatanga kufamba ndakafamba nekuchikoro kwaidzidza musikana iyeye bva ndaenda neikoko bva ndapoterera nekuhanwa gomo rinohanwa Ndaidzika ndaenda kune kwandakaenda kunonzi kwaWhite ndokwandakaenda kwaWhite muswero wese ndakaswera ndisina kana kumboya chinhu kana muswero wese ndisina kana nzara kana asi ndaipfira ropa ndaipfira mate naine ropa ndaipfira mate ane ropa handina kana kubvira ndakaya chinhu musi iwowo ndakaswera ndisina kuya chinhu futi ndakarara futi ndisina kuya Ndakarara ndisina kudya kubva ndaswera ndisina kudya. Ndakazotodzoka kumanheru ndaenda kawaiti ndaingofamba bedzi kungofamba kungofamba just kungofamba bedzi kwete kuti ndikufambira ndikufambira kana chimwe chinhu kungofamba bedzi kungofamba bva ndadzoka pamba ndopendakachibirirwa sadza bva ndaya ha bva ndarara Mangwana makuseni ndobva ndakanzi nemusikana uyu manje ndotaura naye munzeve uyu chitaura nasekuru wako kuti hako ushande basa zveshuwawo ndakataura nawo sekuru sekuru ndakataura nawo kubva ndatotanga pendakangotaura nawo mangwana acho makuseni ndakabva ndatotanga kushanda basa asi ndichishandiswa Taura zvimwe zvacho. Nekuti mararire endinoita ka toti kana izvozvi izvi penditori panapa ndiri kutoshandiswa nekuti ndinonyenga chinhu chendisingaoni. Inini wacho ndichinyengwa nechinhu futi chendisingaoni. Toti munatso describe ipapo apo kuti chii chinoitika mupfungwa dzemunhu so pamunenge makuti ndamora Zvinoitika masikati chete here kana kuti manheru? Aa, ndikutotaura kuti pendiri pana pendiri pana ndinenge ndichitonzwa kuti ndiri kushandiswa pese pendiri handina kuti manheru kana kuti masikati everyday kuswera nekurara nekumuka nekurara everyday hapana Dzese anoti ndinongo ndichingonzwa nhengo yangu ichiratidza kuti kuti iri kushanda kuti ndiri nezvandiri kutoita nemukadzi. Chero izvozvi Eh, Eh. ndinonyenga zvinhu zvendisingaoni uyezve wacho inini futi ndichinyengwawo futi nechinhu nechinhu Anongoitwa chendisingaoni futi mukadzi. ndinotoga everyday hazvichinji everyday zvichiswera zvichirarira handizivi kuti chii. Kana padumbu pangu apa panovhaibhureta. Ndiriko kumacheke pane pendasiyerera. Ndiri kumacheke ikoko ndakatsikwa padumbu apa negumbo rine man'a. Padumbu pangu pakatsikwa ndakawana chimunhu kamunhu nekari kakagara kakagara padhuze neni pamubhedha. Kakakaita sei? Ungakatsanangura. Kamunhu aka nekari kechikadzi nekari kechikadzi kamunhu ikaka. Kamunhu aka nekari kechikadzi kakagara pamubhedha pendakatsikwa dumbu. Nekuti zvinhu izvi ndakazviratidzwa kuhope ndichizviona kuhope. Mangwana makuseni seni acho ndakafuma ndichiimbirwa. Zvendaiimbirwa ini handina kuzviziva kuti mutauro rudzii. Munzeve Ndaitozvinzwa kuhope kuti ndiri kuimbirwa makuseni seni. Asi mutauro waitaurwa maimbirwo aitwa ndaisamanzwa nekuti inenge isiri shona ba. Ane isiri shona. Chaive chirudzi. Ini chaive chirudzi. Nekuti vanhu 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 ava vanonzi marudzi. Eh. Saka Zvadaro regai nditaure ndakutaurirai kuti ndinorara ndichishandiswa everyday ndinonyenga chinhu inini ndichinyengwa ndoupenyu hwandiri kurarama. Pamunoona chichiuya da kuti munatsotsanangura nekuti vanhu vanogona kufunga kuti izvi ndezvezve zvekuti vanhu majaya kana anosangana nazvo kuti kana akurarawo vanogona kunzwa vachinge kurara nemukadzi. Musiyano wezvenyu zvamukusangana nazvo uri pakuti chii? Inini wangu ka everyday chinhu ichi ka ichi hachichauyi zvinhu zvendinotogara nazvo zvinhu zvitori pamwiri pangu zvenditongoinazvo zvekuti kana ndakarara mumba ka ndongorara kunge munhu akafa ende futi ndinorota regai ndikutaurire kuti ndakarara ndorota ndichidya nyama dzevanhu vakafa. Murikuona? Ende Unoziva sei kuti nyama ndeyemunhu? Ah, ndotozviona zvinokuti ndo zvinoratidza kuti ndinoshandiswa. Inini zvese izvozvo izvi zvakangofanana nezvindikutaura futi zvekuti ndinorara nemunhu. Ndinotorara ndichiha vanhu asi ini ndisina chinhu chendiinacho ende ndisingafanirwi kudya vanhu. Handifanirwi kudya munhu nekuti inini handisi muroyi asi ndiri kushandiswa. Munotoona kuti tomboti kana iri nyama yemunhu munenge muchiona sei musiyano wenyama yakachena? Ah, ndinozviona kuhope nenyaya yekuti musikana iye ndichifamba naye pane ndaitombomuona mamwe mazuva ndichifamba naye. Ndiye anotokuudza? Ndotozviona kuti achito ndichitohiswa nyama nekuti kurara munhu manheru toti makarara ukaona uchiha nyama Zvinhu zvakatoshata unoitoiswa zvinhu zvakashata. Saka face yake musikana iyeye muchikutoirangarira? Yemusikana iyeye ehe nekuti munhu chaiye anotofamba panyika munhu anototaura futi. Nyangwe izvozvo izvi anenge achitotaura. Eh ari kutotaura anototaura nevamwe kana nani hama dzake kana nevamwe vanhu vanototaura asi neni airamba. Plus zvakanzi chero nevamwe vakomana futi haatauri. Vanoita basa rekushandisa vanhu. Saka ndanzwa muchiti iye musikana ari kutoti matondibatsira kureva kuti iye ari kutoshandiswawo kudaro. Ndozvezvinoreva. Ndozvezvinoreva nekuti eh. Kuti anogara nana mbuya wake ka mwana muzukuru anogara nana mbuya. Saka zvinonzi vana mbuya wacho newanhu waizomuudza waiti iwewe kuda wakaenda pawanhu wakandopfimba pawanhu wasingaiti wana mbuya wacho wakadii wakaromba marudzi ende wazukuru wawo wese waripo hawapfimbwi neumwe munhu nekuti wane zvawakaiswa pawari saka uyu akapfimba nekusaziwa. Ndoda kumbokubatsirai. Ndinoziva chinonzi chikwambo. Ini ndopuwa chikwambo chekuti nhasi handina. Ndozvakafanana nezvamutaura. Akandotsipa munhu asingadii. Akapfimba chikwambo. Ya. Asingadii. Harovi. Wanditaurira uchiti iwe unorota uchirara nemusikana. Unenge uchirara nemusikana iyeye. Inini manje apa handichazivi kuti ndikurara nemusikana iyeye kana kuti ndirikushandiswa kunyenga zvidhoma. Nekuti zvinhu zvacho zviri pairi. Ndinogona kushanda nekuti kunyenga kwandiri kuita apa ndinogona ndichitonyenga zvidhoma kana kuti ii handizivi. Ipapa apa zvakuda munhu ane achitotaura kuti ndinoshandiswa ndichiita chii ndichirara nechii. Kuti ndiye here kana kuti ndiri kushandiswa. Taura futi zvakati munzeve wakaudzwa kunzi uri gondwa naZodwa. Ehe ndakanzi ndiri gondwa. Ini ndakanzi ndiri gondwa iye akati hanzi ini ndiri Zodwa. Gondwa naZodwa mazita ezvidhoma ka. Zvoti kana kuhope nhengo yechikadzi ndakairatidzwa neyechirume. Muchiona ichidii? Ndoda kuti pane pandisiri kuda pandinoda kuti panatsochiti Eh. kuitira nekuti imimi ndimi muri kuzviexperience saka munondiregera mabvunzo andiri kubvunza. Unenge uchitoona ari munhukadzi here obva atokuti huya titorara tese and haukwanisi kuramba. Ah ah. Pane kakutyisidzirwa here zvekuti wega unogona kuti handisi kuda hapana. Ah ah. Regai ndikujekesere ipapo. Zvinoitika nhengo yangu iyi izvozvi izvi chero kana yakarara inoshanda. Pane nguva yekuti ka ndinotopinda munature ndotopinzwa munature zvekutoti handitadzi kutoita kutoita bonde pagumbezi. Zvekutosvika pakutorasa mbeu. Ehe ndozvenda ndo izvozvo dambudziko zvinhu izvozvo zvakatangira mumacheke ndozvo mambonzwa kamhai vachitaura kuti hanzi ndaiswera ndakarara. Ndaingoti kubva kumombe dzangu ndoti ndaiswe chero kana ndiri kumombe kwacho ka makumbo angu ese aya ndaifamba ndofamba ndichiita ndakaneta kufamba ndakaneta. Ndiri kumombe ikoko ichitongopinda pinda munature zvisingaiti asi ndisinga Taurai kuti bedzi ndinonzwa kuda mukadzi ndobva obva atoproducer ipapo. Ndaisaproducer ba asi kana kuzoproducer nendamumba ndamumba ndarara manje nekuti pendopinda munature ka ndopendinobva ndaita gumbezi ndorara pamubhedha zviya ndotoita kunge ndikurara nemukadzi ndotoproducer. Usiku hwese? Aa ipapo ka zvatopera kwemusi iwoyo. Ehe asi kunhengo hairegedzi ba kushanda nekuti ndaproducer ba inongoramba bedzi ichingoratidza bedzi kuti iri kushanda. Bonde wazonditi iwe unogona kunzwawo futi kunge pane munhu ari kurara newe. Unonyatsotsanangura here izvozvo nokuti iwe uri munhu. Ehe ndozinzwa ka ndozendikutaura zvacho ka kuti nhengo yangu ka iri kuratidza inenge ichiratidza kuvibrate inotoratidza yega neni wacho futi uku futi uku kunotoratidza futi. Unotonatsozvoti ukatoona kuti pane chinhu chachiri chiri kundipinda. Hauzvioni ba asi unonzwa kuvibrator nekuti zvakafanana munhu kana munhu kana wakagara unofanira kuziva kuti wakagara. Eh. Saka ini ndotonzwa kuti zvinhu zvakasiyana zviri pendiri ini zvakasiyana. Zvendiri kuitwa kunoku nezvendiri kuitwa kuno zviri kutonzi zvinonzikwa. Saka zvakapedzisira kuitika rini? Zviri kutoitika nana izvozvi zviri kutoitika. Patakatogara panapa. Eh.